Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. It's your boy Shona again. Diri muyimbi andibarize anditaure ndimi umundi noshandisa rwangu rurimi kunakidza vanhu kundozva ndiri simbisa graph rako uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori doctor iwe uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori doctor uri kuchingirisa chingirisa kushingirira pamwe zvichaita zvikaita unotobuda sweat ikita uri kuvavarira win asi ini handipengi ndinoita yandoita kuti mhuri yangu iwane raramo ende hazvishandi kunditaura ndiri pagraph rangu ndinongorama ndiripo uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori doctor iwe uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori doctor kwangu ndinomuka maxen togadzira voice box paten toenda kustudio kumahouse pastel ipapo ndenge ndava ready for any chain asomise ndiri muyimbi handibarize handitaure ndimi umu ndinoshandisa rwangu rurimi kunakidza vanhu kundozva ndiri simbisa graph rako uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori doctor uri kuchingirisa chingirisa kushingirira pamwe zvichaita zvikaita unotobuda sweat ikita uri kuvavarira win asi ini handipengi ndinoita yandoita kuti mhuri yangu iwane raramo ende hazvishandi kunditaura ndiri pagraph rangu ndinongorama ndiripo uri venda uri matanyera uri dila uri musoja uri money changer truck driver entertainer pamwe ungori doctor iwe uri venda uri matanyera uri